tinodzidzisana nekuonesana zvinhu pamusoro pamweya mutsvene. Tiriteze. Haleluya. Ndoda Mwari mchana handiti? Amen. Saka ndibatsirewo kuti zvifambe. Ndapa musoro wetopic ino yekuti the primary work of the Holy Spirit in the life of a believer. Ini ndakaenda kuchikoro ndikadzidza makore 3 ndichidzidza chidzidzo cheaccountancy. Pataidzidza chidzidzo cheaccountancy tanga kune makosi akawanda 6 modules dzataiita. Saka imwe module yataita yainzi accounting. Pamunozosvika ku3rd year kune inonzi optional subject. Tiriteze. Kana uchiita accounting subject haisi optional. Pana nene. Zvana law, zvana marketing hazvina kushata. Unogona kuti ndoda kuita zvemarketing kana law as an option. But kana uri accountant hazvigoni kuti usarudze kuti handisi kuda kuita accounting. It's a must. Isubject yaunosungura kuti udini uite. Ndizo nesubject yamweya mutsvene. Hakuna mukristu akakwana anogona kuti zvemweya mutsvene hazvisi zvangu, ndezvavanhu vatiwa, kana kuti zvababani Maria, kana kuti zvechechi yemweya. Ndakanganisa vanhu. Zvinokosha kuti tizive nekunzwisisa basa ramweya mutsvene. Kunyange zvazvo kuine zvizhinji zvinotaurwa pamusoro pamweya mutsvene, kunzwisisa kwedu about who the Holy Spirit is nebasa raanobata riri very limited. Tarobwa tabirwa zvinhu zvakawanda kwazvo nekuda kwenyaya yeignorance yekuti mweya mutsvene ndiani, anobata basa rei uye anofamba sei. Mutauro wenyezvinomba Maria vakataura zvakanaka vakati, vanhu vangu vanoparara nekuda kwekuti havanoshayiwa zivo. Imwe zivo yashayikwa muchechi yanhasi. Despite us being the Pentecostal movement, we are we are very ignorant about the Holy Spirit. Tirisu age kana generation yamweya mutsvene. Saka kusaziva kwedu pamusoro pamweya mutsvene kunoita kuti tidese tiparare. Tiriteze. Aiwa, ndipewo Mwari. Ndozvati maneta ndida kungeze kumhanya kuti musazondisaunde kuti ndakura yanyenzara. Handizve. Nyaya yamweya mutsvene ndakambotaura zvakare kuti vanhu vanomisipresident yamweya mutsvene. Munhu anoita zvisina basa oti ndiri mumweya. Vanhu vanoita zvisina basa oti ndiri chechi yemweya. Takaona zvinhu zvizhinji zvakaipa zvakaitwa in the name of the Holy Spirit. Saka tikaisa program yedu tokuda kutaura nenyaya mutsvene, vamwe vanondibvunza kuti nhai baba, nhai ndisikamungaidze mashaya here imwe nyaya kwayo yekuti taure nezvayo, nekuti taakutya nyaya yamweya mutsvene because of the abuse, not because nyaya yacho yakashata, but takaona zvakawanda zvinokanganiswa zvichiitwa in the name of the Holy Spirit. Fambirana nemudzidzisi. Hallelujah. Saka we want to stay away from this story or this topic or this subject of the Holy Spirit. But zvatichadzisa mutiching yanhasi tichaona kuti mweya mutsvene shamwari yedu yakanaka. Mweya mutsvene mubatsiri wedu akanaka. Hallelujah. Panapa nezuva nanhasi watidi chokwadi chinokusunungura. Kuziva chokwadi kuita sei? Ndiri kudzidzisa ndisakararega ndidise mabreaking charm. Mweya
14. Wanaerenga Bible kuti amen. Ndomwe yanachi wechokwadi mukazoenda kuna John chapter 16 hanzi mweya mutsvene anokutungamirai kuenda muchokwadi chese hamuna kubabata. Ndikuparidza ndega mai vanaiti mberi kunoku ndiona kuti hame mwana hake zione kufamba fara agara ipapo. Mweya mutsvene anotitungamirira muchokwadi. Musikundinzwa anotungamirira vanhu kuti vazive Bhaibheri. Ranzi rinosunurudza matombo akagara akavharira zvinhu. Anotungamirira kuti tizive chokwadi ndimweya mutsvene. Aiwa musikundinzwa anokubatsira irregardless of your background, irregardless of your education, anokutungamirira kuti uzive chokwadi chinosunungura. Unoziva kuti kune chokwadi chisingasununguri. Hachisi chokwadi chatofana kuziva. Gaindi patauripa kune vanoziva chokwadi chezvinhu zvirikuitika muchechi, but chokwadi ichocho hachisununguri. Mweya mutsvene ndiye mweya wechokwadi anotitungamirira kuenda kwete muchokwadi chete but muchokwadi chese. Pabate ipapo Bhaibheri chirungu rati all the truth. Hamuna kupabata. Tine dambudziko rechechi inoziva chimedu nechimedu chechokwadi, but kana tina mweya mutsvene anokubatsirai amai kuti muzive chokwadi chese chaMwari. Saka farirai mweya mutsvene masikati amai. Haleluya. Uye mutauridzo akataura nenyaya yenyasha dzaMwari. Akataura nenyaya chi yenyasha dzaMwari. Takaponeswa nenyasha, takaponeswa nenyasha dzaMwari. Ayo nenyasha dzaBaba, nenyasha aitaura nenyaya yethorn in the flesh, masetbacks nemachallenges. Mwari anoti nyasha dzaMwari tiri mumachallenges dzakatikwanira. Regai ndipfuure pamberi nenyaya iyoyo. Ndichiti imwe definition, part 2 yedefinition vakare baba mare, part 2 yedefinition yenyasha dzaMwari isimba raMwari mauri. Aya musikundibata. Kugona kwaMwari mauri. Saka mweya mutsvene is the grace of God in the life of a believer. Amusikundinzwa, amusikundinzwa. Ndati mweya mutsvene kubata nekugona kwaMwari kwekuti mwana asina chaanoziva kana mweya mutsvene ari pamusoro pake anokuparidzirai kuti ashaya pekupinda. Saka mweya mutsvene inyasha dzaMwari mauri. Saka farira mweya mutsvene, ida mweya mutsvene. Itawo kuti mweya mutsvene I need you. Haleluya. Simba raMwari. Him 99, just 99 got him 100. Hanzi ndinonza simba risiri rangu. Simba ra mweya mutsvene. Haleluya. Ndinonzwa simba risiri rangu. Ndo basa rake, job description ya mweya mutsvene. Mayo wakaita panapa vakakanganisa. Ndavakati ndiparidza. Ndiri kudzidzisa ndiri kupopota. Nekuti hamusikuteerera zvakaneta. Shuwa ndinoda kudzidzisa toda kupopota iyi omanosangwana. Haleluya. Mweya mutsvene simba raMwari kuna mutemo. Zvekuti hauna simba, zvekuti uri damaged goods asina basa kana mweya mutsvene aripo. Hamusikundinzwa. Haleluya. Bible pane vanoti with men this is impossible. With men hazvigoni, but kana mweya mutsvene aripo. Pane vanhu vanopika baba mare kuti baba nevatiwa ndife ndakataura nawo kuti ndinyatse kuvasekerera hazvigoni. It's impossible.
Mutsene varipo unogona kuregerera vanokutadzira. Kana Mweya Mutsvene aripo, kana Mweya Mutsvene arimo, unogona kuda vanokuhenga. Ndanyora Samuel nemazuva angu echirungu ndikati you can love those who hate you and who hate you. Hamuna kundinzwa. Kune vanokuchunga vachikukuwadza, koita vanokuhenga pasina mhosva. But kana Mweya Mutsvene arimo mukati meupenyu hwako, you can love those who hate you and those who hate you. Why? The one hazvigone, the one hazvigone. Chechi yedu chayashaya. Mama kabunga hizi. Yashaya wana baba nana mai vakazadzwa neMweya Mutsvene vanoita zvinhu zvisingagoneke nemunhu wenyama. Kuita Mweya Mutsvene hakusi kurira nendii. Izvo zvozvikisi zvinokutisa masitables oyaita. Kuita Mweya Mutsvene kugona kuda vanhu vanokukanganisira. Haiwa musinesa kundifarira ini. Haleluya. Saka pandakaudzwa kuti nyaya ya Mutsvene ndakati mufundisi nyaya ikayi kusati mamboya ndakamboitaura. Mumwe musi muri kuZimbabwe ndakambodini ndakamboitaura saka ndakati ndakuitaura nenyaya yechi. Bati Mwari une nyasha. Ndati Mwari une nyasha. Mwari vakanaka kundiratidza zvinhu zvakawanda about who the Holy Spirit is. Saka nguva ishoma ndaida kundosvika na8 ndichitaura pana manje mungazondiwei. Saka ndichagumira vanoona dini ndikaona maneta kana ndikaona ndadini ndaneta toisa pause toenda tondotya todzoka tozonga mufundisi ngoma. Tinoda kuti tizive kuti Mweya Mutsvene ndiani so that we love him. Kumba kwenyu ukasvika munhu amusingazivi kuti munyase kuti munhu wamangoonawo wamangoona. Manizwa? Ndati munhu wamadini wamangoona kuti mumuti mauya munhu amusingazivi. Tinokuti baba inimika baba inini baba wemba tinoti azonesa kudini azikakugwana. Ndizvo na Mweya Mutsvene kana tisingamuzive we cannot love. Kana tisingamuzive we cannot welcome him. Hamusi kuendezwa. Kana tisingazivi kuti Mweya Mutsvene ndiani we cannot love him and we cannot welcome him. Aripo zvake tichifanira kumuignora generation after generation. Haleluya. Saka munamato wangu ndewekuti panogara pasi tive better knowledge of the Holy Spirit and a better understanding of his work with the ultimate objective yekuti tizive kuti how much we need him kuti tikwanisa kumutsvaga so that we might seek him. Mweya Mutsvene ndakambotaura kuti Mweya Mutsvene harisi bulldozer avanibatei mushe anaita zvekuita kuti zezezeze nemakekundi pa vovaona munhu ati pasi idrama riya. Manizwa? Handindazvitaura ndatichi kuti kuita zvemheni yana Samas ita kukukokwa yoita kuti munhu kuti pa munhu achiti kunguru oti tekerera techobva atokotasa haasi Mweya Mutsvene yo. Mweya Mutsvene akafanana nenjiva. Batai Bible mushe akafanana nechi njiwa haisi mhuka iri violent. Iyi mhuka yakanyorowera. Mukaita noizi yoenda. Mukaita zvedu zvaidini yoenda. Unoziva kuya kuna Noa mvura yauya Noa anotuma njiwa yakamirira Mweya Mutsvene inoenda muMethodist yosvika yoshaya kumara inodzokera kuna Baba. Hamuna kundinzwa. Ndati hamuna kundinzwa. Hamuna kundinzwa. Mweya Mutsvene anoda mekugara pakanaka saka regai tibatsirane wana baba nana mai tigadzire nzvimbo paHeaven Park. Hamuna kundinzwa. Tigadzire nzvimbo yekuti Mweya Mutsvene wagare. Haleluya. Zvinhu zvoumambo hazvisi complicated.
Ndisatanyanya kuenda kunesere zvinhu zvechi zveumambo, zvinhu zvevanhu ndozviri complicated. Zvinhu zvaMwari vangoti paketi ndati zvinhu zvaMwari hazvisiri chi complicated. Zvinhu zvevanhu ndozvinonetsa. Kuti utore driver's license ndakamboipindawo nhamo pagwero, nhamo yekutora driver's license, kundidzosera motikari mashure uku kune dramu, uku kune dramu, usikaroi dramu. Ndaita 4 hours kuenda kugweru, ne 4 hours kudzoka ndakati amai zvarapa ndarova dramu kutora driver's license. Gozoita amwe inonzi hill start, unonzimisa motikari pakadai wonzi starta isingadzokeri kumashure, kutora kundikokwaita kudriver chete. Zvinhu zvechi zvewani hatikwanisi kutsanangura what it takes kuti munhu aite pilot. Handikwanisi kutsanangura kuti zvinodei kuti munhu anzi munhu waye medical doctor. Haisi nyore kuti unzi wainjinia, haisi nyore. Zvinhu zvevanhu zvinoda vakachenjera, zvinoda vakadini, vakangwara, but zvinhu zveumambo hazvisiri complicated. Amen. Salvation nekushamisa kwayo, nekunaka kwayo, nepromise of eternal life chinongodiwa chete tenda kwaari. Wapona ayo hamufundiswa. Hatina excuse yekuti tatadza kupinda mune zvinhu zvaMwari nekuti zvakaoma, nekuti Mwari vakazvisa pachena. Mukaenda kuna vaKorinde, Mwari akaita kuti zvinhu zveumambo zvive zvakapusa kuti agorasisa vanoti vanoziva kusukundizwa. Haleluya. Saka zvandida kutaura panapa about the Holy Spirit is not complicated. Panani ndakutaura nyaya dzechi dzeumambo, handida kutaura zvinhu zvakaoma zvekuti ndazvitadza nekuti zvakaoma. Zvinhu zveumambo zviri simple. Kana ukazvitenda ivo munomu unoita dhumadhumana yayo yamutsvene. Tiriteedzere. Mweya mutsvene ndewevanhu vese. Mukareka kuna Joel 2, handikuti ndinai mumhano dzangu. Joel 2 pavesi 28 inoti mazuva ekupedzisira ndichadurura mweya wangu pabatai mushe pamusoro penyama yose, pamusoro pemadhara, pamusoro pevana, hamuna kundirwa, pamusoro pemabhosi, pamusoro pevanovashandira, upon haleluya, kwanza upon my servants, upon maid servants, men and women, young men and young women. Haleluya. Mweya mutsvene ndewevanhu vese, itai kuti amen. Mwari vanoshuwa kuti munhu wese, itai kuti munhu wese ave neexperience, ave neencounter yamweya mutsvene. Ndambotaura paya ndikati mweya mutsvene haisi optional subject. Hatingati mweya mutsvene tinomuda. Haleluya. Saka dauri ndidivide teaching yangu into 2 parts. Mwari vachimutendera dzangu 10:05. Yekutanga yakati who can receive the Holy Spirit. Then chechipiri primary work of the Holy Spirit in the life of a believer. Ndafunga kuti zvakanaka kuti ndiite matopic ayo mai. Dai nguva yainditeera taigona kuzokuita kungoti who. Ndaikuti who. Taigona kuti who can receive the Holy Spirit. By ndotsika kuti ndikadaro manje time between teaching yoyi neimwe teaching yacho inodini inozorebesa. Saka pandozopa teaching yechipiri unonga makangandokutaranasi ndikumhanya ndijikainedzekuta slow down ichana. Saka ndaita kukomboresa mateachings mairi into 1 nekuti ndofunga kuti zvakakosha kuti tizive kuti anorisirwa ndiani, because ndikasachete kuti mweya mutsvene basa rake nherei. Unogona kuti baba ndiwatiwa kana kuti siye mutsvene kana kuti baba wamani zvamataura ndazvida,
but Satan nobva akunyengera okudisqualify kuti aiwa iwe haukodzeri kuti utambire muyamutsvene. Saka ndanditi zvibatanidze Satan ashaike kuti sanako. Totanga tapindura mubvunzo wekuti anokwanisa kutambira muyamutsvene ndiani. So ndapikazoenda papart 2 yekuti basa ramuyamutsvene ndiani kana ukazvifarira kusha yedhimoni rinokufurira kuti haukodzeri kuwana muyamutsvene. Haleluya. Saka ndiani anokwanisa kutambira muyamutsvene? Vhese kutanga ndaitaura Acts chapter 2 verse 17. Peter achitaura, it shall come to pass in the last days, says God, that I will pour out my spirit. My spirit on all flesh. Kana usina kukadzwa nedombo wakakodzera kuwana muyamutsvene. Kana usina kukadzwa nemashizha, Bible rati all flesh, your sons and your daughters shall prophesy, your young men shall see visions, your old men shall dream dreams, and my men servants and my maid servants. Saka ngazvibude mumwe munhu kuti handikodzeri, handina nhaka yamuyamutsvene. Muyamutsvene inhaka yevatendi vese. Angamba kudzokerere futi. Kana uri mutendi, if you are a believer, muyamutsvene inhaka yako. Kana unoita kuti amen. Ndambozvitaura but vanodzidzisa vanotaura kuti dzimwe nguva pane power yerepetition. Saka zvimwe ndozvitaura zvakare, ndozvitaura neimwe nzira yakasiyana kuti vanoda kuita nharo kana vachipaidza panapa vachiita nharo neni kuti zvamukutaura izvo mazvaona kupi. Saka ndingambokuposa pekutanga apa ndinokudzokera nerebound. Saka ndanyora panapa kuti muyamutsvene ndevevamethodist, tatomethodists. Muyamutsvene ndevevahingirani, muyamutsvene ndevemaroman catholic, ndevemazayoja, ndevechurch on the tree, ndevechurch on the corner, ndevechurch on the rock. Chero tichitenda muna Jesu tine nhaka, tine kodzero yekuva namuyamutsvene. Saka zvekudivhaidhana izvi zvisimu dzaSatani. Muyamutsvene ndevevatungamiriri, itakuti amen. Muyamutsvene ndevemalay person, itakuti amen. Muyamutsvene ndevababa Maria ari apa. Muyamutsvene ndevasiye chairperson ari panapa. Muyamutsvene ndevakota, muyamutsvene ndevangu. Haleluya. Saka usagare mubench, usagare muchurch uchiti zvemuyamutsvene anotsangwatiza. Haleluya. Usagare pasi uchiti muyamutsvene ndevafundisa. Bible rati all flesh. Aiwa, kaita kuti amen. Ndozokera ukenda kuti mundinzwe. All right. Unozwa kuti mu-early church kuti munhu aite asha waitsvaga munhu akazadzwa nemuyamutsvene. Hamuna kundinzwa. Imi pamaitsvaga CM chair makatsvaga akazadzwa nemuyamutsvene. Ndachaisa ofisi yangu ndozvinyora kuti vanhu vanodhisha chikafu, vari kubika bhoto kusoko. Hamuna kumbondinzwa kana mchana. Ndati vanhu vanobika bhoto kunzoko waindingatitsvage vanhu kwete vane muyamutsvene mushoma vakazadzwa vanobika bhoto. Handichaenda muchechi kuti isu tikutatawa papi. Haleluya. Early church waingobvunza kuti kana vakatendeuka vanoerenga Acts vanga vaine tsika yekubvunza kuti so vakatambira muyamutsvene. Saka kutendeuka, kutenda muna Jesu nekutambira muyamutsvene yanga iri package imwe chete. Tiri tese here. Haleluya.
pavhesi imwe cheteyo poindi yechipiri ndeyekuti mweya mutsvene anopiwa naMwari. Babate mweya mutsvene haapiwi nasiye mucheni. Acts 2 yataverenga Mwari ane zvinhu zvizhinji zvaakatumira vanhu. Baba Maria kuenda kundoporesa vanhu akatuma vanhu. Akati endai moita sei? Endai moporesa vanhu. Endai morape vanhu. But yekupa mweya mutsvene Mwari haana kuidelegeta, hakusi kundizwa. Go and make disciples of all nations. Commission yakapiwa kuma disciples. But zvekupa mweya mutsvene izvi Mwari vanoti aya ari kutaurwa pandiani? NdiMwari. Nditezere. Zvakanakirei kuti mweya mutsvene anopiwa naMwari? Mwari havasarudzi. Haleluya. Mwari havanesei. Mwari havasarudzi. Mwari haana favor. Haleluya. Ndandida kuti Mwari haana favor. Ende Mwari haachinje kana uchimita maconditions nemarequirements. Ndiri kuavhurika temptation yekupinda politics dzechechi. Kune zvinhu zvinogarwa madare vanhu vachiti izvi hazviite sei? Hazviite. But yamweya mutsvene haina dare inogara. Anopa mweya mutsvene ndiMwari. Anodurura mweya mutsvene ndiani? NdiMwari. Alright, ndikandifure pamberi. Number 3. Ndambozvitaura but ndataura ndichiti ndicharamba ndichidzokerera zvimwe matauriro akasiyana kuti pamwe ndikamboenda nekueast ungandinzwa, ukandishaya nekueast ndoenda nekupi? Nekuwest. Hallelujah. Chikodaro. Everyone is invited to receive the Holy Spirit. Everyone is invited. Kune zvinhu zvizhinji mumambo waMwari where everyone is not invited. Ndaita controversial handiti. Kuita uvhangeri zvine kudarwa. Not everyone is an evangelist. 3 days. Kuimba wamekukumwedzera azimu mandiri. Mara haana kunimba chipo chakuita sei? Chekuimba. Mari inofunga vanimba chipo chekudzidzisa. Saka kune zvipo zvakasiyana-siyana. Mukazoenda kuna Efeso inoti Mwari akapa vamwe kuti vave vaprofita, vamwe vavhangeri, vamwe vadzidzisi, vamwe vafundisi. Zvipo zvakadini? Zvakasiyana-siyana. Saka unogona kunga uchida kuva mufundisi. But kana Mwari vasina kukudana kuti uve mufundisi, hazvikwanisi. Tiriteze. Haleluya. But zvekuti munhu ave nemweya mutsvene is for everyone. It is for everyone. Lekati kuerenga magwaro. John chapter 7 verse 37. Now, on the final and the most important day of the feast, Jesus stood and cried in a loud voice, "If any man is thirsty, let him come to me and drink. He who believes, as the scripture has said, from his innermost being shall flow springs and rivers." And rivers of living water. Verse 39. But he was speaking here of the Spirit, whom those who believed in him were afterwards to receive. Kwanzi paka pali machi pamabiko makuru. Dai ya mchena ngari wanu washoma. Zvikadai zvakataurwa muupper room. Hallelujah. Dai ya mchena ngari wanu washoma. Zvikadai zvakataurwa paMount of Transfiguration. Paida Peter, James na John. Aiwa. Vangeli vanasungutela. Hallelujah. Dai zvanga zviri zvevashoma. Zvikadai
ndipasha yanoda nakunzwa ari kudaridzira vanhu chii uyai mutambire mweya mutsvene kana uchida mweya mutsvene Jesu ari kuti kudiriko ari kuti hanzi uya kwandiri kumashoko pamandichauya pamanjuyoko ari kunoka amodari mushomo Jesu anodaidzira anoti anyone mufundisi marimi vari padhuze vanokabuda panze ndada kuti apatirilevhu avo nafundisi marimi ravo Greek anyone ndi anyone hamuna kundinzwa ndati anyone kuGreek ndiani chishona chanichero ndiani munhu Bible rinoti zvakare kana une nyota ndambosara Bible kuti kana kuti mweya mutsvene tida kumaexperienza tinofana kumuziva tinofana kuita sei tinofana kumuda kana tichimuda toenda kwaari kwanzi tikaenda kwaari rivers of living water shall flow from within us. Hallelujah. Nadopeza primary who can receive the Holy Spirit. Nikaimba slow down chani ndakusvika pakati pedzidzo yangu wani vanosulunga kutora manhora nimangabva kune dzidziso dakuti ndisanangure pane zvinhu zvakaitika nguva yekupedzisira Jesu ari panyika mukaereka kuna John chapter 20 verse 22 inoti and when he had said this he breathed on them and said to them, receive the Holy Spirit. If you forgive the sins of any, they are forgiven them. If you retain the sins of any, they are retained. Ni John chapter 20 verse 22. I think Jesu akatomuka amuka kubva kuakafa anosangana nevadzidzi vake anovati chii tambirai mweya mutsvene tiritezei mukazoenda kuna Acts chapter 1 pavhesi 8 Jesu anogara zvakare kuna vadzidzi vake anoti nini anoti you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you. Fambirai nemudzidzisi muchaita sei muchatambira simba kana mweya mutsvene aita sei auya pamusoro penyu. Dakuti ndisanangure cracks kana kuti main meat kana kuti amena ndoti chimwongo weteaching yangu uri pakugona kuseparata inside work of the Holy Spirit and the outside work of the Holy Spirit. Ndo paura ya chechi papa pane basa ramweya mutsvene rinoitwa mukati umu takuti mukati pane basa ramweya mutsvene rinoitwa chii mukati umu musina anodini musina anoona but arimo zvake mweya mutsvene achibata basa kozoita basa ramweya mutsvene rinoitwa kupi kunze ndo inoti ndakana chichinzi chiri upon it's like this it's upon saka kana uchiti haukuona tauro riri upon me paita chii paita dambudziko saka Acts 1:8 ari kuti mweya mutsvene muchatambira simba kana mweya mutsvene auya pamusoro penyu chikonzero nei so that you can be my witnesses. Chikonzero simba rinoonekwa pamusoro penyu kuti riuye kuti mweya mutsvene auye zvinoonekwa babatai mushe kuti mweya mutsvene aite sei auye zvinooneka ndechekuti mukwanise kutora vhangeri muchienda naro kunze. Amen. But kune basa rekutanga tisati taita upon vhangeri tinoda inside work. Ikusimuka ikuchana hamna atasimuka ndofunga taneta nditaita tane 3 sessions saka simuka upenyu wangu unofara
ndinawe yamutsvene madambudziko koazopera ndinawe yamutsvene mweya ndiye mweya Okenda kulenga kuchema kwa ndinawe yamutsvene urombo wapfura ndinawe where are you rufene Hallelujah. Baba taimushe baba. That John chapter 20 Jesu anoti kuti vadzidzi tambirei yamutsvene. Hakuna mhepo yakaonekwa ipapo. Hakuna moto wakaonekwa chii? Moto wakazoonekwa kuna Acts chapter 2 verse 1. Mweya mutsvene akuita chii? Apolo. Akuuya nesimba kuti atore vadzidzi kuti ibate izvi. Chikonzero mweya mutsvene achiuya aponyo kuti akwanise kutora zviri mauri zviri mukati zviende kune vari kunze vazvione. Chikonzero mweya mutsvene, the visible expression of the spirit, inoda kutora chii zviri mukati zvekuti ukaenda kune munhu asingatendi asingazivi Jesu ukamumudza kuti Jesu akanaka, anogona kusanzwa zvavataura, but ane chimwe chaanoona paari chaanoti iwe unomatira Mwari mupenyu. Haleluya. Saka the inside work of the Holy Spirit, ibasa rinoitwa naMwari namweya mutsvene mukati memunhu kutigadzirira kuti tiende kudenga. Ita kuti amen. Ibasa rinoitwa namweya mutsvene kusandura munhu. Manzwa kuita sei? Tine vanhu vazhinji vakauya kuchechi but havana kusandurwa. Pashaikwa basa ramweya mutsvene mukati umu. Saka karafu kanga ainako achiri kubhawa nanhasi anako. Unonzwa kuti muchechi munhu ari vanechibhakera nababa mubvuvi chirudzii. Tina anamai vanokusa mashoko anobaya anocheka. Pashaiwa basa remukati ramweya mutsvene anosandura, anoita translate munhu akashata vekare achimuita munhu mutsva. Saka muchizwa kuti chechi dzemweya vari kutaura nezvekunze. Vari kutaura nechii? Nezvekunze. Now there's a danger on the outside world. And I'm not downplaying. Handisi kushora basa ramweya mutsvene rekunze. But basa rekunze rine danger. Ndakuti danger. Rinogona kuvaijekwa naSatani pamareya. Basa rekunze anotsikirira vanhu Satani. Saka anogona kupa mumwe munhu akaita sei. Ndosvika pane munhu chidhimoni chakabata munhu Satani ndokuti mbomurekedza. Mukati aiwa munhu adini asunungurwa. Profeta ane power. Hamuna kuidzwa. Ndati basa rekunze rine chii? Rine danger.
ndora vayani ndoro basa rekunze nekutora moti aiwa chero paine something hatisina mweya kutisina mweya kutisina urukati chero tikangoona aprofita naye nana mai vatano ikoko nana baba ikoko tiri kutevera chiri pamusoro. Haleluya. But basa ramweya mutsvene chinotipinza kudenga hama dzangu ibasa romukati. Aiwa muna kundizwa chinokuendesa kudenga. It is the inside work of the Holy Spirit. Kana uye mudzidzisa kuti amen. Outside making onesa kuti kana ivi mwari vakandizodza panapa nemweya mutsvene handiti ndofamba zviya moti aya baba vakazara namweya mutsvene zvinogoneka. But chinoshanda ndechekuti tinogona kusaka totevedzera. Hauna kundinzwa. Ndakamufamba nani namweya mutsvene simba rake riri pamusoro pangu ndozosara ndodini ndoparidza zvandaita ndinamweya mutsvene asi ndisisina ndodhenja ndatichi ndongozi yekutevedzera basa ramweya mutsvene rekunze risina foundation of the inside work of the Holy Spirit. Hallelujah. Saka anonzi maPentecostal ndibatsire handisi panapa kutuka church ndiri panapa kudzidzisa Bible. Tritezi. Saka anonzi maPentecostal church wakafocus on the outside work of the Holy Spirit. But yet muma traditional churches mukasvika munoshama muna ana mai vanodanana mune vana mai vanoremekedzana nekuti vane basa ramweya mutsvene riri mukati. Jesu anotsanangura dza 25 to 6 nasara 25 minutes. Mweya mutsvene ndibatsire. Haleluya. Jesu anotsanangura danger ndambotanga kuti nayachi danger yekufokasa attention yedu pane basa rekunze. Ngatiende kuna Luke chapter 10 verse 17. Then the 70 waishova yaifamba. Then the Luke 10 Luka 10 verse 17. Then the 70 returned with joy saying, Lord, thank you Lord. Even the demons are subject to us in your name. And he said to them, I saw Satan fall like lightning from the heaven. Behold, I give you authority to trample scorpions and snakes, and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Nevertheless, you are blind and morning. Mageza kunze. Maita mashwane ziratizo kupi kunze. Matenga tombstone is expensive. Yekuisa kunze. But mkatumu magazara. Nema ponza kafu. Aiwa ndinga mbanya ndimoti mchana. Kwanzi machene za kunze. Maita sei machene za kunze asimukati vamwe vanhu vanomba mazvizwa vanhu vemweya vanomba vanouraya vanonyeva ndozvikutaurwa nevhesi vanaka vhesi kwanzi mageza kupi kunze mukaanza vachiti the spirit is here. The spirit is here. But mukatumu makazara nenyama dzakaora. Aiwa kana musaundizwa ndapenda pamiri. Matthew 7 verse 21. Nyaya imwecheteyo iyoyo. Not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father. Men who say, Babatai Mushe,
ndikuzivi waitwe zvakaipa. Saka ndaigona kunyora vhesi dainanga irikomendari, ndaigona kunyora ndichitichi asi vese anoti ndiye yamutsvene anopinda mumambo waMwari. Hatifaniri kudhisivhwa nemabasa ekunze. Haleluya. Ndauda kuenda last section ndichizoenda kunopedza. Saka tatsanangura ndokutanga kuti ndiani anokwanisa kudhisivha mweya mutsvene. Tikati everyone, tikati everyone. Tikati everyone can receive the Holy Spirit. Every church, Baba, every church can have the indwelling presence of the Holy Spirit. Everyone. And everyone is invited. Hallelujah. Tikazoonesana madangers ekufokasa on the outside work of the Holy Spirit. Ndibate imushe. Outside work of the Holy Spirit aina kungoshanda inodiwa. But you know that foundation, that foundation. You know that foundation of the inside work of the Spirit. Do another karabanaba. Do vandapeza. Do no karabasi. Now most of the outside work of the Holy Spirit is not for everyone. Even wakadai kawacha hawakwanisi kuita chini, hawakwanisi kuita zvese. Muprofita hasi pastor hasi mudzidzisi, mudzidzisi hasi muvhangeri. Ibasa rekunze rine madepartments, rine maspecialties ariko akasiyana-siyana. Saka basa rekunze rine makalling ariko ane nzvimbo dzakasiyana, ane nguva dzakasiyana, ane pekubata pakasiyana-siyana. Basa rechini rekunze, but basa remukati is for every believer. Tritese. Saka nekuti church yakanyanya kudzidzisa pamusoro outside work of the Holy Spirit. Saka vanhu vanoassociate mweya mutsvene nezvinhu zvinooneka kunze zvakadaidzwa shoma. Kana ukasaprofita hazvire kuti hauna mweya mutsvene. Nekuti chii? Inonzi chii? Inonzi apono. Yakadaidzwa chii? Washoma. Kuita chii? Waprofita. Ukasadzidzisa zvandikuita panapa hazvire kuti hauna mweya mutsvene. Nekuti chii? Zvine vashoma vakasarudzwa vakadaidzwa ine sei? Wadzidzise. Adanzwa patanangura. Manizwa? Evidence yamweya mutsvene haisi yekunze chete iyi. Kune basa ramweya mutsvene riri mukati risina anoona. Haleluya. Bhabhara yedu tichaona kuna John chapter 14 na John chapter 16. Muchandendera ndikuverenga kuno ndifambirane nenguva. John chapter 14 verse 16. Inoti, and I will ask the Father, and he will give you another comforter. Ndinoverenga Bible amplified in my brackets ndinofanira kuti counselor, helper, intercessor, advocate, strengthener, and sent by, that he may remain with you forever, the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it does not see him or know him and recognize him. But you know and recognize him, for he lives with you and will be in you. Hallelujah. Wakanyara mahimbo kidwa izvi kuchema kwangu kwazopera, ndina mweya mutsvene, urombo hwangu hwapfuura munakanyora ukaizwa John 14 verse 16. Nekuti Bible pariri kuti helper, riri kureva comforter, riri kureva muyaradzi. Tina mweya mutsvene anofanira kunyaradza vanhu. Zvatinosangana nazvo panyika panapa zvakawanda, zvinotichemedza zvakaita sei? Zvakawanda. Zvinotichungurudza zviperi chawi. Ukasachemedzwa nemwana uchachemedzwa nabosi.
muchepeseni anokutemedza. Haleluya. Mwari waizviziva kuti zvinhu zvinodichema zvakadini zvakawanda. Wakati ndichakupai mweya mutsvene, chimwe chebasa mweya mutsvene raakapiwa nderekunyaradza. Washungurudzwa, wakanganiswa, mweya mutsvene kuti chinyarara moyo wangu, Jesu ndiye zviro zvose zvakasi Kristu, Kristu. Mwari wekudenga waizviziva. Haleluya. Jesu anoenda anoti panyika panapa muchasangana nemadambudziko. Chikonzere kuchema kusingaperi, chikonzere kuchema kuchitirwadza. We have ignored the power of the Holy Spirit to comfort us in our troubles. Hallelujah. Unoziva kana mweya mutsvene waripo hakuna, there is no, hakuna chinhu chinogona kuitwa nevanhu kwauri chinokuparadza. Hamuna kundinzwa. Ndati kana mukristu akazara namweya mutsvene kwete zvekuekita. Kune vanhu vanoekita kuti tina mweya mutsvene but ivo vasina. But vana mweya mutsvene chaiye. Mweya mutsvene watiri kutaura panapa, hakuna chinogona kuitwa nevanhu kwauri chinokukanganisa. Nekuti mweya mutsvene anokunyaradza. Haleluya. Imesuwa Paul na Silas wachiparidza vhangeri. Haleluya. Wakatorwa pane chiziviso ndau ingazofanisa wamutuwa navanyabinde panze chaka chiziviso. Warowa waiswa mcheni nokuda kwevhangeri, wachiblita, waine macheni, havana chavanokata wakanganisa, but warimoni mumucheni Mwari mubatsiri wedu daka yanasino Asi Wanu Basaramu ya mutsvene kunyaradza. Haleluya. Basaramu ya mutsvene kukunyaradza. Chechi yanhasi haichazivi kuti mweya mutsvene ni munyaradzi. Chechi ndati haichazivi kuti chii? Kuna mweya munyaradzi. Saka tazara nevanhu vafundisi vedu venguva inoyi wapinda bhizi nekuti vanhu vakadzidza kuchembera kuna mufundisi, vakaignora mweya mutsvene akakupai amai kuti agare apapa. Imwe nguva muchafundira mufundisi foni yapera bhatiri, bhatiri ramweya mutsvene haripere. Haleluya. Muchafundira mufundisi imwe nguva wakadaiwa izvozvi tiri bhizi, vanhu vati vari pano, nyaya yavo yakakura kudarika yenyu. Bati Mwari, ita kuti Mwari, bati Mwari vakatipa mweya mutsvene kuti atinyaradze. Basa ramweya mutsvene, basa ramweya mutsvene harisi kuuya pano tichiprofitana, tichishamisirana, paitasangana nezvinhu zvinorema tinopiwa simba namweya mutsvene, tinonyaradzwa namweya mutsvene. Kana tichiuziva mweya mutsvene, chaunosangana nacho anochiziva. Haleluya. Aiwa musikuniswa kubva nyika ichitangwa
Wanizo mweya mchene akangaliko mweya mchene wane mayezi experience yekufamba nevanhu. Haleluya. Udakuvuza ni watu wane 40 years experience yake pamwe 5 to 10 years, but mweya mchene kubva kuna Noa kusvika kuna Abrahama kusvika kuna Jakobo kusvika kuna Davhidha achitungamirira vanhu achibatsira vanhu achiti heyo nzira. Aiwa. Haleluya. Mazuva anataka kuya South Africa wanga usati kwaane ma-GPS kwanga kuine mamepu zibhuku rakadai unoogone huko 300 pages. Saka waizotsvaga kuti enda kuenda kuWynberg here wotsvaga peji reWynberg wozotsvaga zita rerodi pamwe uchifunga kuti kuenda kukunofu wozoona wati fambe kutora wanga wachienda kusouth. Saka nyaya yekutsvaga madirection yainetsa, but nekufamba kwenguva kwakaudzwa chinhu chinonzi GPS. Kana ndine GPS ndikaenda kuLondon kwasati ndamboenda ukangondipa adresi yepandiri kuenda chinoziva pandiri kuenda uye chinoziva nzira yacho chikati 10 left next 200 meters 10 left go straight ramba straight ne GPS idiki kwazo pana mweya mchene. GPS idiki kwazo kuna mweya mchene. Mweya mchene ndiye anotitungamirira. Bible rati is a counselor. Zvauri kuita izvi handizvo ndio basa ramweya mchene. Zvauri kuita izvi hakuna kumirira kuti kanzuro iuye kumba kwenyu kukudzora kuti baba zvamuri kuita ndakufanira neubaba. But kana munhu ana mweya mchene the counselor unogona kukanganisa, but wawega mweya mchene anoti mwana wangu hazvisiriso, mwana wangu hazvisiriso, wotendeuka wega. Tashaya vanhu vanotendeuka wega mchene kuda kumirira kuyaitiwa zita pano kuti mirete ufeni bana kuda kumirira kutange wabatwa waiswa mujeri baba vanoya muchechi nebhaibheri nehosho hatisisina kanzela anotiendesa kudenga. Hamtanifariri hamna ushaka. Haleluya. Mweya mchene mubatsiri ikanimobabate kuti baba mweya mchene chi mubatsiri mari vakandiro mafaka ndekamusikana kamungatari kadiki-dikiso ati munomotuna ndinako munozwa kana ndinaye ane 4 years mwana uya musikana uchi mudiki, but kana dheti waripo haachamezvi nesimba re4 years. Haleluya. Kana dheti wanobatsira waripo kana ushobura azviitira ana mari dheti aiwandisi nekuti mubatsiri anokurisa mari muhomwe aripo. Haleluya. Mweya mchene mubatsiri wedu. The Holy Spirit is our helper. Itakuti helper. Mune zvinhu zvekuenda kudenga hazvisi zvedu ana baba nana mai. Ndezvamweya mchene but anotibatsira kuti tikwanise kubata nekufamba nezvinhu zvekudenga tisina simba. Ndiri hangu 2 years old, but kana ndina mweya mchene mubatsiri, kana ndina mweya mchene mubatsiri, simba rangu rinokura kuenzaniswa nasimba ramweya mchene because I've got a helper. Muri mubatsiri wangu awo Sataiwo
kukubatsira kukuti counsel you. Bible langu he will strengthen you. Imwezekana kupendezera stand by. Notosema wewe. Kuti kuyanga usipo ulipo. Vanizwa. Muna namo ya mtsende kuyanga asipa ipo. Nekuti panamo ya mtsende anomumiriria. Hallelujah. John chapter 16. Nichizopetisa na vosaula mchana. John chapter 16 verse 7. Not however, I'm telling you nothing but the truth. When I say it is profitable for you that I go away, because if I do not go away, the Comforter will not come to you. But if I go away, I will send him to you. And when he comes, he will convict. Nalala bakanga mai baba. Wachini ndio hapa. Ndikuzo kwa ndio wanalala. Alright. Ndikaita 10-15 minutes zakanaka. Alright. He will convince the world and bring demonstration to it about sin and about righteousness. About sin because they do not believe in me, but the guy who committed purple. I think verse 18. But when he, the Spirit of truth, he will guide you into all the truth. Baba tell purple. Where I'm saying we have a chini, we're chokwadi. Ano kutungamirirai kupinda mune chokwadi chose. Munoziwa tinoita kuti tide shoko la Mwari ndimu yamtseni. Iwe pate zvako ungori munhu nje.
mberi paragraph upedze unonga wakotsira batika kutora rimwe novel risina basa resoko naro cover to cover but kana Muyamutsena aripo anoita kuti tizive chokwadi tichizwisise. Kana ukataka kuerenga Bhaibheri Muyamutsena unaye anoita kuti utange kunzwa zvimwe zvinhu, anoita kuti utange kuona zvimwe zvinhu, wotanga kufarira shoko raMwari nekuda kwekuti wawane mweya wechokwadi mauri. Saka mweya wechokwadi is attracted. Mwari ari attracted to the word. Saka anoita kuti une shoko raMwari. Mukabvunza vazhinji vari uno zvinhu zviri very basic about the word azive. Havana idea. But kana Muyamutsena atinawo ndichimutendera kuti Muyamutsena afambe nesu atibasire. Anotitungamirira Bhaibheri ati he will guide you. Anotitungamirira Muyamutsena kusvikira mune chokwadi chese. Hallelujah. Pandazonganira kuerenga pane zvinhu zvitatu Muyamutsena zvanotibatsira pamusoro pazvo. Kunonzi Muyamutsena he will convict. It will convict. He will convict the world of three things. Sin, no, number one. Number two, righteousness. Number three, judgment. Three days. Number one, sin. Number two, righteousness. Then number three, judgment. Rimwe basa raMuyamutsena nderekuti tizive kuipa kwechakaipa. Unakundinzwa. Anoita kuti baba wane mukana wekuba waregedzere kuba ndiMuyamutsena. Hanzi Muyamutsena anonzi conviction kuti pachezvako wega iwewe wakazvimirira wega unogona kuti ndakadini, ndakataza, ndakakanganisa, wega wotendeuka, wega woita zvakadini, zvakanaka. Chechi yenhasi yaita dambudziko revanhu vasisina conviction about sin. Hatisisina conviction, hatisisina vanhu vanotadza vachenda kuva vachindorara. Hallelujah. Basa la Muyamutsena ndakala baba kuti Muyamutsena basa rimwe raakakuita. Manje yutiyandiza danango idifambe. Conviction about sin. Inokuudza kuti kusafamba zvakanaka nemukomana. No matter everyone is doing it. Kana une conviction, kunyange baba vasipo, unozwa kuita zvakanaka. Chikonzero nei? Muyamutsena waudza conviction on your heart about sin. Hallelujah. Munhu ane Muyamutsena anozwa kuti kune kutongwa. Itaiti kutongwa. Tichatongwa nemabasa. Tichatongwa nemabasa. Basa zamunobata izamai munozviwa here kuti kune kutongwa kuri kumberi. Zamunobata baba Muyamutsena anoita kuti tizive kuti kunyange ndiri ndega tichatongwa nemabasa.
bato ba Dita. Somewhere in 1 John, Bible pale panoti munhu akabarwa naMwari haagoni kuramba achitadza. A person who is born of God, you cannot continue to sin. Kana tichiramba tichinyepa, kana tichiramba tichiwenga, kana tichiramba tisingaregere, usazvibvise. Don't exclude yourself from receiving the Holy Spirit. Mudaidze. Jesu anoti anomuda ngaauye kwandiri, anozomupa Mweya Mutsvene. Mutendere Mweya Mutsvene akuchinje, mutendere akutungamirire kuenda kudenga. Haleluya. Kuna John chapter 14 panoti hanzi mukupedzesera, anoti hanzi the world cannot receive the Holy Spirit because they cannot recognize him. Baba tell you you cannot receive him if you don't recognize him. Mweya Mutsvene pane paanokubvunza mukati meupenyu hwako, pane paanokubvunza to convict you, pane paanokubvunza kukudzorera, kukudzosa. Can you recognize him? Hallelujah. Mweya Mutsvene ari pana kukubatsira, but you need him. Are you prepared to seek him? Maskatana. If you believe and I believe, and we together pray, the Holy Spirit and Zimbabwe must be saved, and Zimbabwe must be saved, and Zimbabwe must be saved. The Holy Spirit must come down. Tisimuke tingoni Baba. Hallelujah. Tanapinda mungu ya kunamata. Tatanangura quite a few things about the Holy Spirit. Mweya Mutsvene apozitaura asi kuzomanikiza kuuya papa uri. Kuti kana uchimuda akagadzirira kuuya kwauri. Kana uchimuda akagadzirira kuuya kuzokunyaradza. Kana uchimuda akagadzirira kuuya kuzokubatsira. Kana uchimuda akazogadzirira kuuya kuzofamba newe. Kana uchimuda akagadzirira kuuya kuzokusandura kuita munhu mutsva, kubvisa hasha, kubvisa godo, kubvisa ruchiwa, kubvisa ruwengo. Ibasa raMweya Mutsvene, inyasha dzaMwari idzodzo mukati muupenyu hwedu, but tinofanira kumutendera. Tinofanira kumutendera Mweya Mutsvene. Kana tisingamutenderi, Mweya Mutsvene haazvimanikidzi. Haleluya. Dauti ndedze kuimba zvakare, umwe naumwe agowana munguva yekuzvinamatira. Haleluya. Kuti Mweya Mutsvene ndinokudai, Mweya Mutsvene ndishanyirei, Mweya Mutsvene ndibatsirei. Haleluya. Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene, urege ufambe fambe, urege ufambe fambe.